Asha, rumba ngefoni yari kuringa iyo. Ndiani? Doti? My daughter. Uri kutara sura kwidzezwi. Magumburisana nenyaya yei. Waibvunzire mibvunzo iri midyoka kudaro kuti where do you see our relationship going in the next 2 years? Kuroji kana kugehena zvemwanangu. Murume womunhu mwanangu zvakafanana nemunhu ari kuisa matiles muimba yekuroja. Where do you go from there? Aita say iwe uri h iye h muri ma h asangana h plus h is equals to h squared. Usashupika. Problem yako da kurebura relationship kuita unga munhu ari kuscience ari kurebura wiza yanozi head abdomen thorax. Tiri kuenda kupi? Aiwa mwanangu, change behavior. Wako anouya akagadzirwa naMwari. We start up from it's a starter pack. Monetize that business. Ndoda shuka kuno mwana wakurawo. Ndichatumira list nema uniform. Okay, dot. Usagumbuka. I don't mind my tone. Usagumbuka. Tumira shuka icho ndo.